Thank you, Mazvita. Tinoramba tichitenda Mwari naye. Yes. Kwese kwandinoparidza ndinotanga ndataura CV yangu. Ende kana ndisina kuitaura sometimes ndinenge ndisina kuparidza. Ini ndakaita grade 7 1984. Ende ndanga ndisina birth certificate. Andina kuzoenderera mberi nechikoro. Ndikauya muno muHarare ndine 14 years. Ndisingazive kuti kuHarare ndekupi. Ndikashanda mudzimba. Zvese izvi tiri kuzvitaurira kuti mbiri yaMwari ionekwe. Zvese izvi zvinotaurirwa vadikani kuti mumwe munhu asimuke kubva paari, nekuti pane vanhu vanoramba vachiti ininiwo zvangu, handina kudzidza ini, ndiri murombo ini. Ndikashanda mudzimba, ndikaroorwa, ndine vana vangu vaviri, ndinoshanda pachechi gore rineri rari 27 ndiripo. Ndipo pakakurira vana vangu. Basa rangu ndiri caretaker wepachechi. But ndozvatanchitaura kuti Mwari hatarise kuti wakaita sei, wakadzidza here, wakadii. Muenvironment yauri, panzvimbo yauri, kudzidza vadikani, handi kuenda kuchikoro kunogara padeski. Saka environment yandiri yakakomborerwa. Muna Lomagundi kuMaobrook pachechi. Ndopinda United Methodist Church. Mune madoctors, mune manesi, mune maaccountant, mune mateacher, mune mabusinessmen. Vanotaura chirungu vanhu vese vandiri kutaura. Saka ndikabata word ndakutomeka sentence. Ndikatamba nachiremba ndikangoona zvaari kuita, ndakutoitawo zvaari kuita into practical, matauriro ake, maitiro ake, vana homework grade 7 auzive, but unotoziva kuti ndichaenda kunoitisa vana homework nekuti vanoitisa, nekuti ndangoti itisai homework. Saka inini ndinoshanda pachechi, ndakaita grade 7, ndiri caretaker. Vana vangu vese vane madegree, mumwe akuita masters. Asi Mwari zvavanoita manje, chipo hachine education. Handisi kuti kudzidza kwakaipa, but munhu unozvarwa uine chipo chako. Amen. Don't be inferior. Simuka. Imomo mu-environment yeMeborane, imomo mu-environment yeMarabra, handina kugara nekuti handina bhutsu. Chakanyanya kundikomborera, Mwari vakandipa wisdom yekuti rimwe zuva tabuda panze tiri kuchechi. Ndaenda kuchechi ndisina bhutsu dzacho. Ndaenda kuchechi ndisina bra, pasina chinobata mukaka wacho. Ndakabuda panze kunoyamwisa mwana. Mazvinzwa? Ndakabuda kunoyamwisa mwana. Saka pakabudawo vamwe amai vane zvese, chitaura nemashops, zvigayo, zvese vanga vainazvo. Vanga vasina kupfeka bhutsu, vaine masiripasi. Ndobva vabvunzwa nemumwe munhu kuti koze musina kupfeka bhutsu, zvikanzi makumbo angu anozvimba. Ini ndobva ndatarisa angu, anga asingazvimbe, anga ane manga, anga ane shena. Ndikati Mwari hapana chekuregerera kunamata ini. Nhamo dzedu dzakasiyana. Ava vane bhutsu vatadza kupfeka nekuti makumbo ava akazvimba. Inini handina bhutsu, asi makumbo angu kana ndikabewa nechipikirani zvinzwa. Ndicharamba ndichikunamatai nekuti muchechi hamudzingwe munhu. Unoramba uchinamata Mwari kusvika ndamuparidzi. Amen. Enda ungotanga nekuita muparidzi. Nekuti maziso evanhu ane zvaanoona pakuti umire kumberi kwevanhu. Pane kurwiswa kuzhinji. But kana Mwari vaine chavakaisa mauri, havanei neCV, havanei nekuti uri kukirina matoilets, havanei nekuti uri kunonomowa uswa. Vanokusimudza. Amen. Hallelujah.
ini pandinoenda kunana Britain, kunana America, kunana Australia kunoparidza, I do like ndiri kurota hope. Ende kana Mwari vakuti unoenda, unotoenda. Ende vanokusvitsa nyange usingagoni kuverenga ndashaya chairman, ndipewo chair kaniri, idzi hadzibve idzi. Pane chair iri vakomana, kuna chair here, hakuna chair. Mwari vanokusvitsa kwavanoda kuti uende. Saka ndikutaurira mumwe munhu nhasi anozviita murombo wekupedzisira. Inini nhamo ndinoiziva. Saka handitaurirwe kunzi nhamo yakaita sei. Saka ndiri kukuudza nhasi kuti Mwari vanokusimudza. Munoziva ukaona paTV munhu achidhonza kamonaki, munoziva kuti zvinoshamisira zvokuti wakagara uri paTV uchiona vanhu, but Mwari anongokuti isa mamopo mujiki mpaka rongedza mitsvairo yako chienda, unotoona wako. Watoko kuairport. Amen. Uchisvika wakamirirwa. Chirungu chamunoseka muno munhu akabroka English. Kunyika dzatinoenda vanokunzwa. Amen, amen. And they don't laugh. Vanokunzwa. Ndoti Mwari kambasi yagumira pano. Yenyu yamandiunzira munyika dzinenzi kuti ndiende. Chindidirectai mumazi airport eko. Saka ndoda kuti kana uri house girl, Mwari vanokusimudza. Kana uri grade 7, Mwari vanokusimudza. Kana uri caretaker, Mwari vanokusimudza. Wherever kwauri, pauri papo, pane nyasha dzako. Pauri papo. Ini dzangu dziri mumatoilets. Vamwe vanotaura kuti musataura zvekumatoilets meMackenzie. Mamuna ari civilized. Usarambidzwe kutaura kwawakabva. Usarambidzwe kutaura pauri. Nekuti Mwari havamire kukomborera nekuti uri mutoilet. Saka ndiyo CV yangu vadikani. And handina appointment. Vanoda kundiona makasununguka. Kungoti mai Mackenzie, handina appointment. Handibatirwe bhegi rangu. Ndobata ndega, nekuti kana ndichibata ndobata ndega ndichienda ndega. Saka simuka, shanda, ndinoshanda. Handisi kushaina handiti. Ndinoshanda. Saka yateka tinorima muriwo izvi. Tichitosupply mumasupermarket. Tinorima huku. Tinorima mazai. Ndine motikari. Ukataura zvemotikari unenge uri kushamisa. Ikoko kuBoy Scout kwakiyateka ikoko dzakapakwa dziri mbiri, yekubasa kumunda neyekungotenderera uzaudi uzongotenderera. Audi kuzongotenderera, autenderere. But hazvibvise unhu hwako. Hazvikupe kudada. Hazvikupe kushamisira. Kuva muvhangeri nekutenderera hazvitaure kuti hauchasvikika. Kune vamwe vanhu vasisasvikike nekuti vavaparidzi. Kune vamwe vanhu vasisasvikike ndinzwe paFacebook. Kune vamwe vanhu vasisasvikike. Waimbosvikika, waitamba nesu, waitamba nevakakukomberedza. Kuva muparidzi kuti varefu vanodzika vachiuya pauri, vakapfupika vanokwira vachiuya pauri. It's not kuti wakutoda appointments. Andioneke pesi. Ini ukatouya unoona ndiri muhovhorosi, ndakabata chekugezesa matoilets, kana kuti ndiri palone mower, kana kuti ndiri kutsvaira muchechi, tokanda mutsvairo pasi, tonamata. Amen, amen. Ende ndakatenderera nyika ino yese. Hakuna munhu ane basa rinenge rangu. Hakuna. Ndakatokompea. Hapana munhu ane basa fanike rangu inini. Because ndikatsvaira, ndikasimudza musoro wangu, ndinotarisana nemuchinjiko. Hallelujah. Ndikasimudza musoro wangu, ndinoona the cross.
mahwindo edu akadhisainwa necross. Ndikaneta ndikasumuka ndinoona the cross iri pahwindo. Hakuna munhu ane basa rinenge rangu. Haleluya. Hakuna. Ndakatenderera ndichiri mudiki ndo pandaifunga kuti rakashoreka. Pati zvinezvi haunditangi kungoti muofisi ino be kwedu kune maofisi apa panenge paine gauni remunhu waMwari ramufundisi wedu ndobva ndaritora kuenda naro kuseri kwedhoo kunohenga kubata zvinoera zvemumba yaJehovha. Don't underestimate yourself. Sazvidzikisire. Pana akambobatawo gauni magauni evafundisa itoswera takabata chiturika zvimarobhu zvavanesa muhuro toita chimwe chekuruma kuti ndione nyasha. Haleluya. Kana ukanditsvaga undiwani, kana ukanditsvaga undiwani, kana ukandigarira dara undiwani, because ndenge ndakasara munyasha. Simuka. Hapana panonzi pakashoreka panonzi munhu akomborerwe naMwari are. Don't be inferior, chirungu. Stand up. Jesus is for us all. Chirungu. Hallelujah.